chaunga chako chimboya first. Aiwa nditombona pastor ndoga ndinaye. Koma ndona sei kuti chaunga chako chauya. Nditombotaura kusvikira vanhu vauya. Vauya. Keep them rolling, the numbers. Your people shall be my people. Hello. Hi. How are you? Yes, Kanu Magugu. And in Marygold watch. My fari. Apa smile ndikuchinyose. Aiwa handisigonyeti. Ndikushaya zvekutaura Allen King ndoti wachi. Hi mwana wachihera my daughter. Aiwa. Ndinisawira wa comic kana. Naimfundisi. Ndini comic wacho. Pastor varipi? Pastor vambobuda. Hi Alice Chibika. Tonde Evaristo Shamiarira. Donzi Marygold. No, JP, I'm not Miss Pastor, I'm his friend. Tango pochao live. Kati kutomboda ngooneko zvedu titiriko. My Mwenda Mary, how are you, my guy? Miss Comic Pastor. Linda Rose Chieza, ndisiri ni Miss Comic Pastor. Ndonzi Mary. Pastor, vari. Ndaba chenge banda ndaba. Nambopocho nangondumbone kone Harare. Ishanes Nigel, thank you. Kudzimu pumbu ndato nditozhinya. Bonga chiwa, yes ndini. Thank you. What's up, Marygold? Hi, Tonde. How are you? Thank you. Love the smile. And was love the smile. Could I picture choice? I'm not going to put it up at Metro. Boom. Not a guess. We're starting. Right. I'm going to run. Shava Mwenda Mbe. Ana chira problem. Ne munada kutonga nini pa live pangu. Anzi kana usatu warora chihera, ausatu watanga, ausatu watombodi. No, ndokumbira unyara kana. Mira. Vati varo vakarora chihera kuti kasempo. Mira kandi mbotanga inini prosper. Tukumboronga muchato kana wa prosper. Aipa. Skatangoti tikudziye kuti tiri busy. Mr. Best Man. Right guys, how are you doing? Deny Mary. Mnongo munzwa H Metro. Ana ndidutaura nyaya dzakaoziya. America muna fari wara mabu. Hi Jesus, wara. Yes kanishamwa. Uri say, right, deny Mary auya ubasa yozona dedu basa. Chezve mari maintenance zvanga afambira. Akutanga kutoti enda ubenda live chichi. 2018 uno andowina mudhara ndirimo 2018 tirimo matorerwa stage hana stage yatorwa nemukadzi people naye Mary tirisesa vari pagraph vari kuti povetera mari dzemaintenance apo okamba nesi kubhadhara afunga kuti since kwanzi kune bonus November masoja totambira nhasi kasaka ava atirega ndiuya. Yes, Diana, Elisha, Nera. Yeah, David, how you Chera? And okumbira ana Chera mdzikame because pano tichera. Pano papa profile inwe iri kutotichera. Zvototi wo kana wakagara neni topoto chitozvitochera. Aiwa tichera. Right, so we having fun. Ina Mary problem ya Mary neni ndekuti atife takawirirana izvezvi tikada kubvunza beef nechicken node. Farra chicken. Oh, rotanga. Saka we atimbofe takawirirana and but anyway we so close on Roraba in that seka chichichichi. Chichikitika.
iyi ndiyo small house chete Why diva not diva the diva kind of- diva as it is. nozwa inonzi official small house ka ndiko official hi scholars. Fitzgerald Awu vanhu havanzwisise uyu mukadzi wamukoma haisi small house. aiwa ex wife yamukoma uda Yeah, kuturutsira shiri dzangu or an ex-wife yamukoma. shiri dzangu shamari pane shiri dzangu Saka vanhu varikuda nhamba please munonoya kuinbox totaura tovhetana kompeya shani chipicture chaunobudisa chimetro achingonzi mera anetsa vanonga chikuita chembere unoziva but museo yakazva zvakatongokwidzawo zvayo bhavhu nomukana nangoti hanzi Marygold saka tirongosipakwa anyway Zimbabwe Mary ngatimbodza Zimbabwe kuti but makaregista guys kuvhota ndo nhau iriko because indakatodzwa unzi next week kana usina kuregista mukota upinde ndakatorejista ndibonanzi mukota upinde saka ndakatorejista koramba chimwenda kukontinenda yeko uramba chimwenda kukontinenda blazika from 8 wire to 2 wire guy iwo Mary mboitozvi kuita maslave queen zvomumboenda mumaprofita wachinamatiro maya ini ndinogara ndiri pagrind pagraft handisina kudiscasa nhau dzamukoma pana but mukoma ngawambodiscasa aiwa sodiscasa mukoma iwo unopengere right naimi zvenyu mina ndimbokudzai zvinoita namukoma mukoma mukoma siyana namukoma wangu ndati ndimbongowapochoro pane vanhu vamboona uri kushungurudza dendera dendera ndiromba kwangu ndotogara naro ndorichengeta inini dendera anyway besides that's not the story we brought kuti matendera ari pangu andishanyire nemunhu matendera anogara paderi anyway hatina kuuya kuzoti tiite zvese izvozvo nhasi pora tiringotaura kuti tiri kunakirwa chichimekapaitwa nani ndega asha wakaipa wakaipa ari amazing ndobika ndosona kusona unobika inini unza maigamu vaudze shomari vachele ndiye Marygold mwaunza kune mwana anonzi Marygold anonetsa muharare kunetsa handinetse shamari kunozikanwa basati ndonetsa ndokunetsa kwacho aiwa kano ndingoriwo tingati perfect word yechi ndimi ana harare ndakangorishafulowawo ndikakwana-kwanawo ndo ana harare vacho but takangorishafulowawo zvikabva zvakwanawo parishafuling apo hanzi chii hande macomments hanzi mukoma ndo yavanokwanisa thanks Sally aiwa Sally mapenda achabhadhara akuzoti mari yake inobva upendi chete ndiyeniveni bvunza yeka inini ndaitomboidya ngandodze izvozvo plus music ezvinozvasikubhadhara fair matist ari kurohwa matist ari kumhanyiswa mungatomhanyisa mufesu iye anochengeta mwana wake mutadza uchengeta kurova next time mukamona kumakuva okauyauyakomma wangu aroendiripo ndiye ndatotiza kwedzara naye iyeyeyo uyo rusarwese mukoma handauti murovei ndangoti tsvagayo zvekumwa itirowo chekuru uyoya musatomboramba muchiataka vana vake vari kunge vari bo ini ndikuti mukoma haroendiripo iye wacho wamakamhanyisa mukoma haroendiripo ndendatiza kare handimirire izvozvo kurohwa hazviite so tirongosipakwa chichi nhasi friday tikuenda taura zvako nhaivenyaya mashamanda kune album ramara ri kulonchwa nhasi kana tikawana mari tida kuendako tirongonokonzeresa imwe I'll be supporting Amara Brown tonight. Yes, tuenda kunonzi kuti Amara Brown angari senior wangu high school ka. Uri kunyepe wadza kwa kedi here? Westridge shamwari. Westridge. Yes, we are supporting Amara Brown tonight. Not bad. No. Kule vezaka how it doing Marygold ndopiko. Kule we are inbox ka. We are inbox titaure. Kule vezaka vari John. Aiwa vezaka mashimbo. Vanopedzerana nemika anachera. Anachera munozvita ndimika. Kure panosvikika. Shaindobva pamondo. Ndakarora masvingo ka. Ndobva pamondo rope 30 minutes. Ndozomanga. Iwe. Pachivero kwanyamweda. Saka isusu tirungoti tisana chivero vacho. Naye munhu angati chokwadi kuramba kurorwa masvingo aiwa masvingo chandi munotopedzerana ndimi class inoenderana kokure hands I love your eyes tarisa Sally, thank you my love musamujaidze rejoice mandiamika thank you saka musamujaidze mwana uyu ari kudaonetsa blood dzangu yeah very anti deadline
chiko line ripi rakafa aiwa zakakure kule deadline ekule sononobata mashingo angu ndozonotiwo after mashingo after mashingo yemashingo handinogona kuona chibhorani chichingodhaiwa pasina munhu kwenda kuna zvikwambo kuti nenonzi so guys isista kuita log out musare uchisipakwa vakashamwa tikudhila newifi kana stand iripo kusvikira kwachena iwe mwana akaita sei handine nharo inganodheni kwedu ndotonzi chandagwinyira kandatogwinyira saka vese vari kuti vada nhamba dzamary wekuinbox ndikuda vanhu vane mota hanzi ivhoko watichi ivhoka watuda ivhoko anything that starts with chero chifamba nemavhiri atsoka ndingati ndochema hangu ndiri muvhiri handizochema hangu saka vari kuti vada nhamba munongoya muchitora enjoy your day Kim Rumbi bo ndiani mumwe hanzi pazvatanga mamusipo ndaakubvora bo sarai naye meri wacho sarai naye mupedzerano ndini ndotoda wowo yako imozoyoka kwangu okay bye guys ivodzoka kandi futi anhu amboona prosper ntaura ndevele futi right ngiyakhuluma and sithanda bonke amandebele mina ngifana nikumbira mari nechindevele ndimbokupindura ngicela imali ngingadai nginayo ngingadai ngakhupha akuna munhu akadaro ngicela imali wena ngingadai nginayo ngingadai ngakhupha so ndiwa meguru wangu meguru hapana chinyondiswa uruti wai ndepi pamamonya ipapo amapindira aimbokatwa foni yako ndimai mukadzi sadaire iwe kukaneri nyaya yedu yepa hanzi siya kuzwa mfo wetu haikona nganyizwi phela lathi siyayifuna imali ayifuni haikona. Anyway, bye guys, have a nice Friday, enjoy your day. Mary G signing out. Bye bye guys.